Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Ndikuita mbuya wako iwe inizwi rechikadzi ndire iro zvinokuda. Kwaziwai mutumbonde. Mabvane papi mhofu? Kumusha ndikwazvimba kwachirawo asi pari zvino ndiri kumbogara kubhaketi. Kwazvimba kwachirawo. Sabhuku ndianiko? Sabhuku Mhungu. Ani? Sabhuku Mhungu. Sunungukai zvenyu munodaiwo zvine simba tinzwanani. Tinotenda. Mhinduro dzasekuru zvamunoziva munongoti hongu zvamusingazivi munoti kwete. Nguva nemukana wekuzotsanangura muchapiwa nemibvunzo muchabvunzwa. Tinotenda. Zvinei mwanangu wakambotsika mukati menzvimbo dzematare? Kutsika. Vanhu makambopindawo here nzvimbo dzinoitwa matare kana kuchero kumapostori kwese kubatsirwa? Ya. Iwo. Iwe mwanangu mukufamba kwawakaita kumatare wakamboudzwa here kuti mukati medzinza rekwako mune kushereketa kunoitwa mukati memusha wekwako? Hongu. Musha wako unoshereketwa zvokuti vanhu mukati mekurarama kwavo havagoni kubata chakanaka muchinoita mukati memaoko ava. Chinobatiwa chese chinoparara hachina kwachinosvika. Uyezve une kushanyirwa kwaunoita neverudzi rwomukati memusha wako ako chero nemusha waunogara. Vanofamba vachipinda mukati memusha waunogara vachiuya kuzorwisa iwe. Ukaita kusvuta. Sunungukai kutaura modaira nemuromo wenyu sekutaura kuri kuita sekuru vachitaura vari kutaura muromo havasi kushandisa musoro mosununguka nekuti mukadai sekuru havachaziva kuti chachii Kunge muri kungoteerera pamwe zvavari kutaura hamusi kuzvinzwa. Zvino iwe muzukuru, vabereki vekwako varipi? Ah, baba vari kumusha kwazvimba, amai vari kuMalawi vakasiyana. Ngei wauya uri woga uchitadza kutora nevabereki vekwako? Ah, vabereki baba kuti vafambe havakwanise uye nekushaya mari dzekuti tifambe so kuti ndikwanise kusvika ndiri ndega. Iwe wasvika sei? Ndambokweretawo muna vandibatsira kuti ndikwanise kusvika kunoko. Pandanga ndichikutaurira mwanangu kuti iwewe mukati memusha wako mukati medzinza rekwako mune mhepo imwe isingadi chakanaka kune kushereketwa kunoitwa nevakuru vemukati memusha wekwako zvekuti chaunobata nemaoko chese chinoparara china kwachinosvika wandidaira kuti Hongu ndizvozvo chaizvo. Nhasi ukati utsvagire mushandi wemandya haugaripo vamwe havakuripi unongotaramuka uchiinda kuti uriwane unenge watambura nanhasi masango ako matema akasviba kuti tsvaa nzira dzako dzeupenyu mwanangu hadzina kwadzinokuenda hadzina kwadzinobva uyezve wakapikirwa kuti usazochembere uine mukadzi umwe chete woti nhasi watora mangwana apo watora mangwana apo watora mangwana apo watora wanyatsadza Yo, matuwe kana mwana akubuda munoita kuti aisirwe mukundi wesadza. Hongu. Taudairai zvinonzwika. Simba. Zvinoratidzawo kuti pamwe. Zvino mwanangu, mukati mekurarama kwako iwewe unomboritarisa here kuti une kugadzirwa kwawakaita makare kare? Handisati. Unozvionawo here kuti chero wakarara mwanangu une kushandiswa kwaunoitwa? Kuitwa wetsvimbo nemumwe munhu. Ichocho ichokwadi. Chokwadi. Ngei uchizotadza kuzviziva kana uchinge wakunovata chero wasangana nemukadzi chai unenge usina sini simba rese. Hmm? Saziva baba. Saka unoti anokushandisa ani achibvepi? Anokuita murume. Saziva kuti anenge achibva kupi chaiko chaiko. Zvapera uchinge wazosangana nemunhu wechidzimai iwe pachena chaiye chaiye wako pachena. Zvinofamba sei? Unenge uchine zano? Panenge pasina. Unenge usisina zano muzukuru. Rinenge rapera. Mhaka anenge achikushandisa anenge akupedza zano. Ende uri kusiirwa nejambwa. Uri kupanza muzukuru? Uri kusiirwa nejambwa nejambwa pamusoro pazviva. Une vana? Handisati. Vari kupi? Handisati. Wakavachengeta? Pamwe achauya kumberi. Vanouya sei? Totarisire kuti kana Chiri kumbotadzisa kuti izvezvi vavepo chii? Chatoda kunzwisisa kuti tizive kuti chii. Une mukadzi here mberi uko? Kumberi hakuna. Ndikubvunza kuti une mukadzi here? Iko zvinezvi? Aiwa, hapana. Chikonzero chii? Kusaziva. Ndoda kuti unditeerere maningi kana ndichitaura matare yangu, mwanangu. Matare angu ndichida kuti unyatsomanzwisisa nekumateerera kwandiri kubva nekwandiri kuenda, unobatsirikana. Tenda. Bate musoro wenyaya. Mhaka nekuti mumusha mako, mwanangu, ndambokutaurira pamashure apa ndikati mumusha mako hautenderwe kuita mukadzi wekuti unochembera naye. Unotenderwa kunzi wapinda apa wabva, wapinda apa wabva. Wambonzwa chidaro? Ya, ndambozvinzwa. Iwewe mukurarama kwako, mwanangu, hausi wega mukati medzinza rekwako usina mukadzi, usina mwana. Hongu. Uri kuzvinzwa? Hongu. Makamborifambira here dare iri mukada kuribvunzira kuti chii chiri kuitika mukati memusha umu mekuti isu tose tinotadza kuita madzimai nevana? Akufamba hatisati tambofamba, because patinoda kuti tironge tifambe semhuri zvinongoparara. Hakuna musha unovakwa. Dzinza rekwako rakabata urombwa hwouchireketwa, vakatora zvikwambo zvavo ndomukuturika kuvana kuti shandiswai vakadzi tina vana. Hauzvare, mwanangu, ukasabatsigwa. Haute mukadzi iwe, uri kuzvinzwa? Ari kunzwika. Ukanzwa pandaa ndichitaura paya kuti haugoni kuvaka musha, kana ukauvaka musha iwo unoparara nenguva isipi, uchizopinda apa, uchipinda apa, uchipinda apa, uchipinda pane mumwe musha, hakuna chinoitika, mwanangu, mukurarama kwako. Nyangwe kuti rema wangu kuchairo, mwanangu, wakatukwa, hauna kwaunoenda. Upenyu hwako hwese hwakasungwa kudai, maoko nemakumbo ese akasungwa. Hindai ichitoda kuti baba wako chaivo ndowanda ndichida ndiwabvunze mubvunzo yandida kubvunza pano futi. Kana wazokomborerwa iwe, ndichinge ndakukomborera iwe, ndoda baba wako pano, ndowandioda. Mutenda. Ehe, nenyaya wandida kuti wandipindure ini nemuromo wavo. Handidi kutumira mashoko ekuita makuhwa, ndoda kutaura nemunhu. Hamufe makabatana mudzinza renyu mune mubatso kare, nekuti munenge muchingopomana, he chakati chakati, he pano pano, he pano pano, hazvigoni. Uyezve dzinza rako rakaita mubatso harisi zvanhasi, zvakatanga kare kare. Unza muna kubatana mudzinza. Mugofiwa nekufiwa zvinhu zvisinganzwisisiki, asi vakuru varimo mumusha vanenge vakatarisa kudai. Ndizvo. Vakambozvifambira here kuti iyi zvinofa munhu? Ah, kutofamba chaiko kunotonetsa nekuti- Mumusha mako mune guva nyoro iri, vakadii kurifambira sezvo maimboronga kufamba? Handizivi kuti chii chakatora matanho kuti pasafambiwa. Iyi guva nyoro kana ndiri kuringidza pane harina mwakai. Ndizvozvo. Havana kufamba kei? Munhu iyeye haana kurwara sei vakatadza kufamba? Ndipindure, ndiwo wakaziva kufa kwake iwe, kuti akarwara here, haana kurwara here? Ah, ipapo pakashayika munhu uyu ndandisati, ndandisiko kunoku, ndandiri munzvimbo yeMalawi. Ndakatozoita kunzwa kuti munhu ashayika, asi ndichizouyawo ndichizobvunza kune vangu aripo kuti chii chakatora matanho, handina kukwanisa kuwana mhinduro yakajeka inondigutsa. Saka pakurongawo kuti tigadzirise zviri kunetsa mukati memusha semhuri, panoitawo vamwe vanenge vachidhonzera kudivi vachida kuparadza kuti pasava kwechakanaka. Chakanaka chinogova kupi mumusha mako nevamwe vevamwe vamunenge muchironga navo? Vamwe nevamwe vari kubuda mukati memhuri inenge ichichengeta, vamwe nevamwe vanenge vachiziva mamiriro ekudivi rani ravo. Isu tinotaura kuti anenge ahwa mudumbu ndiye anonotsvaga dumbu. Mumwe ukarunga naye apa iye akazvimbirwa kuti ngatibikei mukonde wesadza, anokuti hehe, bika kati ati hatozobika manheru. Kana muda kunotsvaga tsotso tibatsirane. Aambonotsvaka itsotso, anobva agara pasi ndane kuti akaguta. Ndizvo. Mukuronga semhuri kudai munotopinda mweya iwoyo wekuti mungoputsana, hauregeri kuvapo, nekuti pane chikuru chiri kufana kufumurwa kubva kune madzibaba enyu imi vana imi. Mutenda. Marongero enyaya maita handi maironga makati iwe mwana wekwababa mukuru, iwe mwana wekwababa mnini, iwe mwana wekwanhingi. Ndizvozvo. Handi marongero amai amaita. Ndizvozvo. Maironga muchiunganidzana imba yekwanhingi neimba yekwanhingi neimba yekwanhingi. Kuronga kuti titange kufamba sekusvika kwandaita mukati menzvimbo inoyi ndange ndakaronga nemwana wekwabamunini ndiye wandachifanira kuti ndisvike naye kuno basi. Ndaive kwene ndikutoona magariro amai makaita muchironga. Ndizvozvo. Ndandiri kutaura kuti waironga zvako asi asi mwana wamai wako. Handi zvandiri kutaura. Baba ndinyatsoti haasi mwana wamai wako. Saka ndiri kutaura kuti handi maironga muchiti mwana wekwababa munini, mwana wekwanhingi. Ndizvozvo. Amairongera maita. Hongu. Ndopandakubvunza ndikakupa mufananidzo wekuti iwe ungaro mumwe munhu akaguta haangokubatsiri kutsvaka tsotso nekuti akazvimbirwa. Chokwadi. Eh, nhamo hongu dzingawanikwe mukati medzimba dzese idzodzo misha iyi. Iyo misha yacho kuti ine mabarika kai? Ndizvozvo. Ine mabarika misha yako iyi. Ndizvozvo. Mwana wekwangana nemwana wekangana vamwe vakadzi vaviri vaviri mumusha mako iwe. Vamwe vatatu vatatu mumusha imomo. Zvokuti panofa vana baba wanyu ah, nesu tofanira kunge tiripo. Togona kutoita vana vavo futi musi wachivo. Nokuti vana baba wanyu vakazhara vana munyika dzese idzi. Vaihara vana vaya havachakwanisi kufambira matare emusha vavaya. Eurombwa umwe wakasiwa vaitwa nana sekuru neumwe hwavakaita ivo pachavo vana baba wanyu. Mwana iwayo handizivi kuti ndinozvitaura ndichiti chii. Ivava vanhu ivava dai ukazotendegwa naMwari nevadzimu vanofanira kunyatsowanda muno mukugarisana so. Ndinyatsokubatsirai munhu ari kukunetsai upenyu hwese so akagara apa. Ndozvandoita. Ini ndozvandinoita. Wauya wakadai so moyo wangu unonge uchigwadziwa so. Zvandidii hazvo zvamai vabuda apa. Zvakanaka. Ndiwe unenge uri muroyi. Ndongokuudza iwe uri muroyi. Kati wakanoromba kati. Nhasi mishonga yako ndo yakuita izvi. Ndobasa rangu randakagarira pano. Iroro zuva nezuva. Dai dai. Iri. Iri. Mukasauya norwadziwa handina kutaura naye. Ndotaura nani? Ndotaura nani? Panenge pasina. Iwewe muzukuru ndokuudza kuti hausi iwe wega une dambudziko iri. Dambudziko rawasimuka naro rine vana vakawanda vari mudzinza menyu vakusangana nazvo izvi. Asi vakadai vakavharwa maziso. Saka uri kufungira kuti uchazorora rini? Tarisiro inenge iripo chero nguva zvinhu zvikangosunungurwa kuti tive ne Unotanga wabvisa mukadzi wechikomba wakapiwa. Iwe handifungi kuti chero ndikakutsvagira mukadzi iko zvino kupa mukadzi apa une chekuita naye hauna zano muna zano hapana. Uno anongokusiya. Umbori une chido nevakadzi? Chiripo. Chido chaicho. Chaicho chaicho. Chekutoti ukaona mukadzi apo unoti muchiwa iwe. Chiripo. Ukanga wamuchiwa uzoitei naye? Unoitei naye iwe unenge wakuita unozoitei naye iwe? Tarisiro inenge iri yekuda kuti tiwanane tivake musha asi zvimwe zvinozongoramba kufambidzana imomo. Zvinozoramba? Zvaramba zvozodii? Ndinongonetawo ndakadaro. Baba vako vari kuzviziva here izvi namai vako izvi? Kusaziva nekuti handisati ndambokurukurudzana navo kuti. KuMalawi kwavakabva uko uri kwani? Ndandiri ndaigara nehanzvadzi yaamai. Mai vacho variko ivo? Eh, variko. Wakambovatsanangurirawo here nhau dzauri kusangana nadzo idzi? Ah, ivo chavanongoziva chete ndechekuti tiri mumatambudziko zvinhu hazvisi kufamba mune zvakanaka asi Iwewo mai vako ko baba vako wakambovatsanangurira here zvinhu zvausangana nazvo? Ehe. Vakati? Ah, pana chinobatika chandakati ndakabata kuti chavakandikurukurira. Saka ungakwanisa here kundiunganidzira mai vako nababa vako ini? Pakati pavo vari vaviri ivavo. PaMalawi padhuze apa. Munhu anosvika panapa nezuva rimwe chete akasimuka mangwana masikati anenge akwana. Nyaya yako iyi haisi kuzoperera pano muteka teka kai. Ini ndiri kuda vabereki vako panapa. Shungu yekuda kuvabatanidza kuti vave pamwe chete tifambe pamwe chete tigadzirise matambudziko atiri kusangana nawo kuvana inenge iripo asi chikuru kushaya ndokuri kutikurira. Dai taikwanisa kuwana pfuma yekuti tikwanise kuti vasimuke vauye ava vauye touya kuno hazvairema. Hausi kushanda Pfuma haisi kuto handisi kushanda. Uri kushaya mabasa? Mabasa haasi kutowanika. KuMalawi wanga usingashandi? KuMalawi ndandakadeedzwa ndichinzi ndienderere mberi nechikoro nekuti kuno kunandakundikana kupedza. Mari dzashaika. Pakuenda uko ndichienderera mberi nechikoro ndobva zvakona zvekare. Kuno Ndobva ndangodzoka kumusha. Kumusha uri kuitei? Uri kuisawo tsamba dzebasa here kati wakangogara hako? Ah, mune mandambotrayawo ndakangomirira. Makamboedzawo. Asi basa uri kuridawo? Basa ndikurida chaizvo. Ah, zvakanaka. Chienda pamudzi wenyaya yawafambira pano. Ya, chikuru chandafambira ndicho chekuda kugadzirisa mukati memusha nekuti mukufamba mune vemweya vanenge vachingotikurukurira kuti mukati medzinza rekwenyu e, mune hurombwa, mune hushereketwa, mune zvakaitwa pamusoro pe pemhuri yenyu kuti musabate pfuma, musaone mabasa, musamise dzimba, musavake chinooneka. Saka ndo chikuru chandandanyanya kufambira kuti Tapesana here pane zvandakuudza nezvauta? Ndizvozvo chaizvo chaizvo. Hindei ndida kumbonzwa kuti zvaunosanganawo nazvo mukurarama zvimbori zvii? Nekuti ndataura zvangu ka, hindei umbotaura kuti unosangana nei mukurarama kwako? Ah, mukurarama kwangu matambudziko andinosangana nawo eh, chekutanga eh, mweya wemunyama funga ndagara ndangounzwawo mumapostori wekunzi ndinofanira kutsakatikira mujeri. Zvimwe zviga zvachina ndakasanganidza nawo nazvo ndiri mukati menzvimbo yeMalawi e, ndichisvika zvekare mukati menzvimbo ino yeZimbabwe ndakasangana nazvo zvekare. Zvimbori zvii zvinonzi zvakare? KuMalawi makasangana nei? Muno makasangana nei? Nditsanangurire ndinoda kuzvinzwa. Kuma, kuMalawi e, pandaigarako ndakapamba pandaigara nehanzvadzi yaamai ya sekuru e, pane mukomana aishandapo e, wandakanetsana naye asi ndanetsana naye e, munhu aitoita kunge tanga takatombonetsana kudhara asi taitowirirana mazuva mazhinji saka takanetsana tadza kunzwanana pakutaura saka iye semunhu aita kunge anga atori nechigumbu kwandiri akatoita kunge akuda kutondirwisa atondidzipa pahuro ndobva ndatoita kunge ndatotomudzivisa kuti pfungwa yaainayo e, isaenderere mberi asi nemukuda kuti ndiyanane neumwe wangu titaurirane e, zvakatadzika ndobva atotanga kutondirova saka pakundirova handizive kutiwo chii chakaitika kuti simba randakaita panguva iyoyo rakabva kupi ndobva ndamurova achiwira pasi ndokuenda kupolisi e, paaenda kune dare redzimhosva ndobva ndabatwawo nemhosva kunzi ndii ndakanganisa ndarova munhu ezvo ndiye anga ari aita se atanga tichidzokawo futi kuno kuZimbabwe. Makagara here mujeri kuMalawi? KuMalawi ndaka handina kuzoendera kuzonogara mujeri ndakazongovharirwa museo ndobva ndazobatsirwa naiyo hanzvadzi yaamai ndobva wabhadhara ndobva ndakwanisa kubuda eh, ndomufambiro wazvakaita kuMalawi. Ndichiuya zvekare kunoku eh, ndaifungidzirwa kunzi nyaya yemombe kumusha kwaZvimba uko eh. Saka haina kuendera mberi yakazongodzimika yepiri eh, ndeye Mama, mari wawamhanya. Waifungidzirwa kunzi nyaya yemombe yaita sei? Kunzi pane mombe yai yekushaika kumusha ndoyandaida kufungidzirwa kunzi ini ndini ndaita se ndatsakatisa. Iwe usina hako ruoko pazviri. Pazviri. Saka zvakazongodzimurwawo nekumbotrayawo kufamba mune vemweya. Iwe waifamba sei uchiziva kuti maoko ako akachena? Ah, mukufamba kunenge kuri kwokuti sekuti tinenge tichiziva kuti hatina kutanga kuzvibata nhasi kuti mumusha makasviba. Tinenge taakutoziva kuti ah, zvazviri kuita izvi kuziva kuti wakachena but mweya yetsvina yaita se yakuda kutungamira. Saka unenge wakufambawo kuti e, pamweya yetsvina yasimudzwa nevavengi isakwanisawo kuita se kukunda. Alright, Semunhu kechitatu. anenge akachena. Tichadzokera hangu panyaya yako iyoyo kechitatu. Kechitatu e, anga ari musikana wandaka wandaifambidzana naye ndichangobva kuMalawi e, anga ari under age but makore anga akandiudza anga aine makore mashoma pama, pa, panguva yandaifambidzana naye but makore anga akandiudza pakutanga ndichitanga kumupfimba anga akandiudza makore asiriwo ndoimwe mhosva yandakabatwa nayo. Waita sei? Ndakatoenda kukoti, kukoti ndakatozosimbawo nekushandisirwawo minamato kuti ndikunde. Saka Ndiwo mhosva dzauri kuti wakapomerwa idzi nhatu. Yekutanga hakusi kupomerwa zvakatoitika. Yepiri hakusi kupomerwa izvi zvakatoitika izvi. Yetatu mwanangu, unoona pauri kutaura nyaya yemombe mwanangu, ini ndee ndichida kuti iwewe nemanje ako aya nekurarama kwako kwaunoita handidi kuti utore chinhu chemunhu. Izvozvo. Urikuzvinzwa? Izvozvo. Chero ukachiwana chakagara apa usabata. Izvozvo. Hatingati uyu murume akagara apa kana uyu unzi a anenge nhingi akaba. Ndizvozvo. Vane vachiziva basa rako mwanangu, kuona zvakuzouya zvakadai. Iyi uripo mukubatsirwa asi uripo mukureva chokwadi. Mazvinzwa? Ini ndiripo mukukutaurira kuti ipa shoko rako rawaipomerwa riya, waipomerwa hako kana kuti waiita sei, asi iwewo nekurutivi rwako unenge uchiziva kuti ndombopotawo ndichitora zvisiri zvangu. Ipapo ndopandisiri kunzwisisa. Aizve, iwe ungatadza kuziva here kuti rutivi rwako iwe haungapomerwe nyaya iyi, ungonzi wapomerwa iwe mwoyo wako usingazivi kuti inini ndinopota ndichitora zvisiri zvangu. Ipapo pandisiri kunzwisisa because nekuti pandakambotorawo chinhu chisiri changu kuti ndatsakatisa ichi nditori nechinangwa, ndo pandiri kukundikana kuti ndinzwisise kuti ndinombozviita Hauchabazivi nedzimwe dzenguva. pawakatora chinenge chisiri chako. Ndopandisiri kuziva. Saka upenyu hwese unoshandisa chako. Kutadza kuziva kuti handingashandise changu paupenyu hwese, but ndiye ndisinganyatsoziva kuti pamwe zvimwe kuda zvakaitika handichatoyeuka kuti zvakamboitika mumashure umu. Asi pakurarama kwandaiita panguva yese yandabva apa ndichizosvika apa. Mwanangu, ega ndikutsanangurire ndichiti uri kuona pasi pano pedzimba ukaita chinhu chero uri pwere chero wakura chero riini mangwana chinongokuteera. Maenza mwanangu? Pakunzwira. And inini muromo wangu wandiri kutsura ndati handidi kuti ubate chinhu chisiri chako. Chisiri changu. Kana iri mhepo isingadi chinhu zvakanaka ngaidzokere kwayakabva kumudzi wayo. Tinotenda. Hakuna kuti iwewe unogara nematambudziko asiri ako, haazi ako kaya. Hanti ane muridzi? Ndizvozvo. Zvino nepamwe pacho varidzi vacho iwewe handisi kumbokuti udzorere ba, ndimboda kutanga ndaona hama dzako idzi dzandataura pano idzi. Vanobvuma here baba kufamba? Ya, ndikataura navo paine chikwanisiro chekuti Baba vanobvuma here kufamba? Ya, vanobvuma. Baba makambofamba here mese? Imbobvisa nyaya yemari. Makambofamba here mese nababa kuenda kune mamwe matare? Hongu. Eh? Hongu. Hongu. Zvakanzi chii kumatare iwayo? Patakafamba ranga riri dare rimwe chete rechivanhu ratakafamba tichida kunogadzirisa chikaranga chiri pandiri. Ndokwega kwatakafamba. Hatina ikoko kwatakafamba havana kutsanangudza zvakawanda. Chavakanangana nacho chikuru changa chiri chechikaranga. Ona, amai, watinonzi Peter. Peter. Uchitanga kutaura neni waitaura kuti kumhuri kwenyu upenyu hauna kumira zvakanaka. Hongu. Wakati hanzvadzi dzako hadzigare mumba. Ndizvozvo. Ingani hanzvadzi dzako? Mudumbu raamai vangu pane imwe chete ndaiverengesera ne Ndizvozvo, hanzvadzi hanzvadzi. Vangani hanzvadzi dzako? Vari zvino varipo 4. Vari mudzimba? Pa 4 apa 1 ndiye 1 ndiye ari. Arimo. Iwe nevanin'ina nevakoma vangani? Vekwa baba vako? Ini ndini mukuru kune vese. Vakura vangani vari kumashure? Varipo 3. Pane vane madzimai? Hapana. Hapana. Handiti. Iwewe nababa wako muri 2. Ndokusumuka ndokunogadzirisa chikaranga chiri pauri. Asi zvimwe zvese dambudziko iri. Rawakandiudza iwewe. Ina unowandiudza zvechikaranga iri. Zvichakatora nini? Aiwa. Saka iwewe watanga kuzoudza inini matambudziko ako, asi iwewe nababa wako hamuna kwava nematambudziko. Eh, matambudziko awa pandambobvunzwa mubvunzo na Ah, taura nini uchitanga kutaura nini matambudziko awataura ndiwaya ihanzvadzi dzako neako nevanin'ina vako Ndizvozvo. hauna kundiudza dambudziko rechikaranga Ndizvozvo. ndatichiribvisa ndokuti iwewe sei wakatanga kuudza inini dambudziko iri usina kuudza baba vako Ndopandikuda kutsanangura kuti ndamboridaira kuti ndakambogara nawo pasi tikakurukura. Eh, saka uku kwatakafamba uku, pakukurukura kuti tifambe ndopa ivo pfungwa yavakataura ndeyekuti ngatiunganidzei chi vanin'ina vangu ava musha wese tiite se tifambire pamwe chete tigadzirise zvekunetsa muchi mumusha asi hapana chakaita se chakabuda inini pandakakurukura navo ndichizoda kuti kusaidhi kwangu zvinhu zvindifambirewo kuti kana zvichinge zvanaka kusaidhi kwangu e, ndikwanise kuti pane zviri kudiwa zvinoda mari tiite se tigadzirise ndopandakaenda kune ava vanoita zvechivanhu ava. Iwe waenda kunoita vanoita zvechivanhu semauriro awaita pano handizvo here nhai muyo handi munhu auya pano ndingangotanga kuti munhu achisvika pano ya auya nenyaya dzechivanhu ka mira tigadzire idzodzo mumusha wakaita seve ava wakaoma wekuti vanhu havatoroorwe vanhu havaiti zvino waona kwandatanga ndichibva nematarangu kusvika patari panapa iwe ungosvika ipapa ndoti ndakugadzira dzechivanhu badzi chivanhu chacho ndoziva here kuti ingozi chikwambo chinyi ndotanga ndarunda matarangu kubva sure ndichienda mberi uko kuchivanhu ndozoita zvekupedzisira kuti chivanhu here kana kuti chii asi tatanga kutarisa matambudziko ari mukati memhuri. Ipapo ndopatisina kunyatsogutsikanawo kusaidhi kwangu ndisingazive kwa nekuti e, tsanangudzo dzese nenhoroondo dzamanditsanangurira e, kuti ndizive kuti zviri kubva apa zvichienda apa ikoko hatina kusangana nazvo. Chaka, chaka, pakangobatwa chete ndepapi ndeapa endai svikai mumusha menyu e, mutsvage jira rakati muite kapfuko kakati e, mukumbirire zvakati mwana asunungurwe kubasa zviri zvimwe zvimwe zvachina hazvina kutokwanisa kuita se kuzadzikisa Pamusoro mwanangu pane zvandida kuti ndibvunze eh, kutaura nyaya yemudzimu kaiwe ndizvozvo eh, mudzimu unokudai Hongu. Unotaura? Hongu. Pauri ipapo? Hongu. Ho, unoziva hako madaidzira unoita? Ah, handizive. Unosvita kuti unosvitinyi? Ndinosvita. Ehe, ndoda kuziva mudzimu wako iwoyo nhasi. Kuti mudzimu chinyi Izvozvo wamakatoniisira kapfuko ikako isiri watsvawo pazviri wamakaniisira kapfuko mukautsvagira machira isu kuti tiite usavira ukama hwakanaka nini kudai ndoda kutanga ndaona kuti chachiri pauri chii kana uri mudzimu mwana umu ah zvakanaka ndakukudza matare emberi pamusoro pemudzimu handizvi ndizvozvo ndizvoka eh, pane pane achida kuti nditaure kuti apa pamachira apa Eh, zvakanzi atsvagiwe but hapana rakatsvagiwa kuti rimisikidzwe seku semadiro Aikuudzai zvekuti tsvagai machira ndiani? Pajira raida kunzi ritsvagiwe. Aikuudzai kuti tsvagai machira ndiani? Ikoko kwatandaenda. Ma vakatotaura kuti jira rakati kwakwanzi rekushavi. Oh. Eh. Inini ndinodirei handiti une mudzimu iwe wati une mudzimu kai munhu kana aine mudzimu ndogara nditsura vanhu zuva nezuva munhu kana aine mudzimu wake ini basa rangu ndere kubudisa mudzimu upi kwete inini kuti ndindoudza kumira mudzimu uripo kare kuti enda munotsvaka chino enda chero ndichizviona handitenderwe kuzvitaura nekuti ndichida kuti mudzimu uyu ndo ndozoona sei kuti mudzimu kana kuti chii indambotanga ndazvireva ndinonyarara mudzimu uya wouya Mudzimu woga ndiwo unotaura kuti ndinoda izvi neizvi uyezve parurimi rwekutaura tine zvatinobata nekuziva kuti mudzimu here une nderekwa here une chii chii chida kugadzirwa pazviri chii chachisina kuitwa kana kuti chii chiripo ipapo saka indogara muromo wangu ndakavhara panyaya dzemudzimu mwanangu ini ndingangoudza kuti ehe une mudzimu toda kuona kati wauya panze apo uchiti une mudzimu wopinda muno iya iwe ndichidaidza mudzimu titaure nawo isi tonyarara kudai kugara takamirira chii mudzimu nekuti ina handingakumire mudzimu ina handina kukumirwa kani ndakauya ndikazvikumira ndoga kwandakabva nekwandakasiya zvinhu zvangu kwese nekwazviri nanhasi naamai vakandibereka vese chireka nditonyarara mwana hakuna mudzimu unokumirwa Mudzimu unouya wega kutaura zvega ende paunenge uchitaura isu nekuti tagara tinoziva kuti mudzimu chinhu chakamira sei. Tinenge tichakateerera chaizvo tichinzwa ruvara rega rega riri kuita sei, ruvara rwega rega riri kudini. Ndo pandinozokwanisa kuziva kuti ehe, mudzimu uripo unoda mutombo uyu kuti unyatsorurama. Ehe, mudzimu uripo unoda mutombo uyu kuti munhu asimba asazokuwara mangwana. Ehe, i i yangozi yakuda mutombo uyu, i yanderekwa iri kuda mutombo uyu, a i chikwambo ichi chakuda mutombo uyu, nekuti ndii ndakateerera. Ndopandati pa inini handigoni kudaira kuti hongu pamudzimu kana kuti kwete. Chandinotyira izvozvo, vanhu vazhinji vakangonzwa kuti vane chivanhu, vari kubva vamhanya kunobika mupeta nekutsvagira machira. Apa unogona kutsvagira machira kana kubika mupeta iwowo uchibikira ngozi kana chikwambo chava kutonyatsoti chisimbisa mumusha, kuchipfekedza mabhatya anoziya. Chikwambo kana ngozi chinoti, "Aiwa, ndagara pano, muri kundishandisa mumusha menyu, ndandagara chida kuuya kuzomangara nyaya dzangu." Zvino chinozotanga kuitika, mwanangu, vanotanga kupera, kana kuri kusarorwa, kana kuri kudini, zvinoita zvinhu zvakasiyana siyana mumusha zvausati wamboona imi chingoti kuroyiwa basi. Tichibva ipapo, zvinhu zviya zvikasauraya vanhu zvinokonzera nhamo nematambudziko. Uye zvokuzoti mauya kwaShumba kuzoti zvinhu zviya ngazvichiende, ibasa, ibasa hombe, nekuti vanenge vaita kuti makandibikira, mukandishongedza, saka mauda kundibvisa ndichiendepi? Ndinoruma mazino epasi nekumusoro kudai mwedzi nemwedzi ndichishanda nyaya imwe chete kudai, chikwambo chiramba kubuda mumusha, ngozi chiramba kubuda mumusha. Handimbotangi ini chai, handitangi ndabika mupeta ivi munhu handisiri kuziva kuti chiri kufamba sei, nekuti mangwana zvinozonetsa kubvisa. Panzwa, mwana? Pari kunzwika. Saka ina hatiiti izvozvo, ndoda kutomboona mudzimu wako. Tiri ipapo, nekwatakange tafamba, baba vane chikaranga zvekare chiri pavari. Ndichinzwa nhoroondo yavo mashure umo, vaibatsira munzira dzechivanhu vachiburisawo midzimu, asi zvakazongoita kunge simba ranga riripo panguva iyoyo nezvazvave iko zvinezvi zvasiyana. Zvasiyana kudaro, kuuya unotouya unotaura, even munhu akatouya kuti ada kubatsirwa unoita se unotobatsira. Uya nenyaya yakanaka. Iwo mudzimu unouya mumusha menyu wababa vako iwe, nyaya dziri kunetsa mumusha idzi vari kuti iwo nadzo idzi vari kuti dzichapera sei, kati vari kuti zvii? Iwo mudzimu ukasvika unokurukura kuti mumusha makasviba. Pane dzimwe mhiko dzaunoita dzekudzimura hondo yerufu. Mumashure umo maifiwa zvisina tsarukano papfupi papfupi, asi iko zvinozvi zvave nani pane zvaiitika mumashure. Urwere, munhu akarwara mumusha vanorapa munhu achiita sei, achidzokedzana. Ko i i i i Saka apa ndopandiri kuda kuti tisvike, kuti pandine mubvunzo futi mukuru, kuti apa simba rawo uri kukwanisa, uri kukundikana kuti utseketudze, asi kuona uri kuona uchidudzira zvatinoti tikafamba mune vemweya vari kutidudzira zvimwe chetezvo, asi kuti uchitakanura, nekuti tikafamba mune vemweya tinonzwa kunzi pane zvakatsipikwa, nekuti mumashure umo mune ushereketo hwakaitwa pakatorwa machira emudzimu akatorwa. Baba wako? Ndizvozvo chaizvo. Vaitorwa sei? Panguva iyoyo vanga vari munzvimbo yeChinhoyi, saka kumusha kwakauya mapostori ainzi ari kuuya kuzochenesa musha. Musha wani? Musha medu imomo. Wani wababa wako ikati mumwe musha wani? Musha maberekwa baba, magogo. Ne. Saka ivo vanga vasiri panzvimbo panguva iyoyo. Saka zvaitika sekudaro, panova nemunin'ina wasekuru, ndiye watainyanya kunzwa aine ushereketwa, achinzi ane kutenga kwaakaita mapostori awa. kuvapa mombe nehweseri kuti vabvise zvinhu zvisimo mukati memusha uye vatore machira awo. Saka mukutora kwavakaita machira, vakatora machira anokwana kuita 15 nebakwa remufembo nebakatwa vakaenda nazvo. Zvavakazonoita nemamwe machira awo hatina chatiri kuziva asi mukufamba tinombonzwa kuti Munoziva machira mwana imomo dare rababa wako ndinaro pano. Ndambokuudza kare, ndoda baba wako pano, ndoda mai vako pano. Ndozvandataura kare. Ndizvozvo. Handikwanisi kunyeya munhu kana kukutambira. Handikwanisi kunyeya munhu asipo. Ini ndoda vabereki vako panapa. Ndinotenda. Newe uripo. Kana kuine vamwe vanoda kuuya, uyai mese neuwandi wenyu. Ndine shoko randoda kuparura vanhu vese vachinzwa. Mangwana muzova nekudzidza, musanyanya kuramba muchitambudzika. Ehe. Kwadzokera kwavari ikoko usvika waudza kuti muri kudiwa kwandafamba. Muri kudiwa imi nemukadzi wenyu. Kune matare anetsa. Kana nedzimwe hama. Eh, anzwisisa. Hadzirambi. Kushedzawo mamwe dzimwe hama matare awo. Ndikudzida. Chana ani kana ana madhara ese ekumusha nehune hune matombo ekugezesa. Uya zvenyu. Ndine matare anoda kuparura andisingakutumire iwewe. Handiri kuti ngavauye vese ivavo ndine zvandida kutaura. Ana mhofu vese. Pari kunzwika. Ana mhofu vese uyai kuno. Pari kunzwika. Ehe. Ndine matare anoda kudini? Anoda kureva. Musanyanya kutambudzika maningi kudai kutsvadza kutsva tsotso dziri papi matanda ari papi tikuchidze choto nyemba dzibve. Motambudzika svika amen. Ende munofamba mukufamba hamuponi. Chokwadi. Hamuponi. Pane nyaya yakawanda iri kufanira kungoti bwe pachena zvapera izvo. Inoswera kunyenyeredza vanhu zvakabva zvadai ndova pamunhondo pamutsatsa hamuponi. Mai vako ndi kwashumba mangwana muri kwasoko mangwana muri kwadziva mangwana kusvika nepaunorombeswa upazivi. Nekuti dambudziko rinenge risingaperi. Chokwadi. Dambudziko rinenge risingaperi. Saka ina handidi kutemera dambudziko pamusoro, ndoda kubva nepamudzi pacho ipapo. Pari kunzwika. Ini ndinoda vanhu vanopindura. Chindidaira vega nemiromo yavo. Ndichivapa mazwa avo. Ndizvozvo. Zvinhu zvandiri kutaura izvi rinenge dambeso uchariona musi iwoyo. Kuti ah murume uyu aitaura chokwadi zvino zvatanzwa ndiyo ndiyo zviri pane izvi munovhunduka iwe. Zvandakutaura izvozvo musanda kudzoti handimbokuudzi. Uya nevanhu vandataura kuno. Ndowandiri kuda pano. Ndine mashoko akakura asiri ezera rako andakutaura. Iwe uchimanzwa dzimwe hama dzichidei? Padyo pawagara pavanogara wati kwaniwe pamaravi chaipo iwe mukadzi wako anoenda kumaravi. Igwa tinga imwe pamaravi. Ah, 40. 40. Iwe maravi padhuze apa. Mukadzi wa mai vako ndowandiri kuda pano. Nababa vako ndowandiri kuda pano. Vamwe kana vachida kuzouya ngavauye. Asi kana muda kuita zvenyu izvozvo muimba makadai makakwana makadaro. Ndine zvandinoda kutaura. Aya vana vacho ngavatouya izvo kuramba tichingoti munhu aya ari one munhu ari one. Hanzvadzi dzako dziri kutadza kumisa dzimba, vanin'ina vako vane majambwa nenyama vachaya mabasa nekutadza kuroora. Batanai muye kamwe chete. Kuye wacho ani? Iye wacho ani? Haana chaina. Ipapo ndo pane shungu. Saka chikumbiriso ndechekuti dai zva- Vasina mabasa vaya vanzi iwe haushandi ka. Handishandi. Kuna hanzvadzi dzako dzawataura idzi. Nekuwanda kwenyu ikoko munobatanidza batanidza. Iwe uya kuno, uyai titore baba, mumwe achiti mai uyai, mozara. Kuno vanobva Chipinge, kuno vanobva Mutare, kuno vano nyika dzakasiyana siyana, asi unoona vanoungana pano vari pamwe. Batsiro. Ya. Ndine nyaya yandinoda kuti ndiparure pamhuri yenyu makangodaro. Hazvisi kureva kuti iwewe pano kubva pano kubva pano haunenge usina kubatsirwa. Unenge wabatsirwa. Iwe ndokubatsira. Ndizvo. Asi. Omboenda asi ndisina kupedza. Ndisina. Ndikukunyepera mwana wangu ndisina kupedza. Ndonyatsoda kuzopedza vabereki vako vaungana. Wozoziva chandiri kubatsirira. Ende wozoziva kuti mudzi uyu ndaudzura apa. Pane nyaya iri pakati pevanhu vaviri yandakuta sei? Yandangoparura zvibva zvapera. Iwe uri kusvika kuvaudza kuti kwandafamba kwaini kurudiwa mubereki. Ini ndiri kuvada zveshuwa. Wotaurira amai vako kumaravi uko. Mai kuno kwanzi kurudiwa vabereki kuti tibatsirwe nenyaya yedambudziko redu riya tazoona anotibatsira. Kuti muite vakadzi, muite varume, muone kuroorwa, vamwe varoore, vamwe vagare mudzimba dzavo, vamwe vawane basa. Hakuna anoda mwana rombe. Hakuna. Handa mwana rombe izvi tarisa zvawakaita mwana. Ndiani anozvida? Hapana. Upenyu hwako kwauri kuenda kana ndakahutarisa muno mumatare mudayo iri maruka unongochayekerera wawira mugomba. Hapana. Chada kubvunzai zvese izvo zviya zvokuti kwai vaimbosvikirwa vachihoita nezvei. Muno ndogara ndatichitaura kuti munhu uchitanga matare usamhanya kugadzirisa chikaranga usati wasi wagadzira waro. Usati wagadzirei? Mune mumwe mubvunzo here neupenyu hwenyu usinei nedare ramiswa rinoda vabereki? Ya, chikumbiriso ndichochi chekuti pachimirirwa dare rikuda vabereki ndofunga kumwe kwacho ndokwamamatsanangura kuti kubatsirwa uchaita se ndichabatsiriwa Sauti iyo ndingangoti ndapedza kuitira basa ndoti enda uye nevabereki. Ko kana mhepo dzatiri kufumura pano dzichinge dzakurumidza kungwara unozvikutangirwa kaiwe kana vabereki vacho vakuuye navo iwe ndizvozvo chaizvo vanozokuudza kuti aine pamhuro pakazodai pamhuro pakatizodai uri munhu ada kuvhurirwa makwara uri munhu ada kutarisirwa nzira dzake nekuvhurirwa vanhu vari kushandisa ewa mwanangu handi ndiwo chete mubvunzo wako wanga uinawo ya Tatenda. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.